zvatanga manje muri yeZimbabwe panapa ndiri kusangana nenyaya panapa pari kunzi ZANU-PF HQ staff chase away Justice Minister Ziyambi as press conference expelling Geza is cancelled. Vada kudzinga Geza achimovetereni chanetsa ichi movetereni chanetsa ende unozoti panotanga kunetsana kuti mafight wakadai so izvi ameno zvandotanga kungofila so ndotanga kunzwa ginger because it's something chekuti vakanetsana vonyasoratidza kuti havana order because ivo vaimboenjoyawo mafights aiitika kuma opposition vachinjoya mafights iyo vachiti isusu takabatana tiri one party. Saka this time around zvakaitika at least tinokwanisa kuonawo pekutangira semaZimbabweans vanhuwo tinokwanisa kuti simba richidzoka kuvanhu because simba rese kuvanhu rakatorwa makada kudemonstrata munoenda muda unoisa tsamba kupolisi yobva yaramba yoti hatisi kukwanisa kusanctiona gathering yenyu yamuda kuita. Saka pakutonetsa kuti hamusisina pekuti mungazvitaurira hamukwanise kupinda murodhi muchitaura kuti hey hatisi kuda chakati hatisi kuda zve2030 zvamuda kuita hatisi kuda chakati. Simba racho rekuti muzviite iroro vakaribata mukangozviita vanobva kuti tiri kuita tisei tikuda kuzungai. Saka zvinonetsa. So nyaya iri panapa muri yeZimbabwe yakamira kadai so ZANU-PF seniors at the main base in the capital have chased off a large group of party members preparing for a 2030 agenda conference to expel controversial war veterans scheduled for today. Zim Icon reviews ZANU-PF March West members led by Chairperson Mary Muliswa and Justice Minister Ziyambi were scheduled to arrive at the party's headquarters at 2 p.m. for a press conference to fire Central Committee member Blessed Bombshell Geza. ZANU-PF official staff members at HQ have however told the group to do it elsewhere. Hanzi kana muchinge mada imimi kuita zvinhu izvozvo endai munozviitira kumwe kwete panapa ndo zvinhu zviri kubuda panapa. So sources tell ZimI following the denial they've relocated to Zvimba East and North Court Mount Habden premises next to Charles Prince Airport. The leaders behind this initiative are accused of receiving $11 million for the proposed, according to the sources. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kutaurwa ku ZimI newspaper, ndo mashoko avari kubudisa kuti ndo zvinhu zvaitika ikoko. Kwaona zvakudai soka vakutotadza kumudzinga manje anzi vada unomuita sei vada unomudzinga mupati zvikanzi we don't do that here ati dzinge mawo veteran panapa ende munozviitira kumwe kuno. I don't know how far true is this. Unongoza kuti nyaya dzinenge dzichingobuda dzese dzema streets iso hatina nungo katekangonzwa kuti nyaya yakadai so tinobva tamboya nayo pa ground toizeya the reason why tichida kuti tinyatsoifambira asi tichinyatsoziva tine patatanga nayo nyaya yacho. Saka ndichadzoka nayo ndonyatso confirm kuti zvazofamba sei zvazoitika sei iko zvinezvi ndamboya ndakakuratidza isosi kuti yabva nekwakadai so. Saka tichazokuonesai kuti chii chimwe chichange chichiitika. Zvinhu zvamanje muri yeZimbabwe ndichakusiyai makateerera audio. Kune vanoda kutaurawo something namba dzandichisira pa screen ipapo ndo basa radzo unokwanisa kungosendawo yako audio uri kwauri ikoko unotonzwa zvakutobuda panapa. Vanhu vakasiyana siyana vamunonzwa vanenge vachitaura vari kunyika dzakasiyana siyana vanenge vachingokanda shoko richifamba tichiona kuti toita sei. Sarai makateerera mundiudzawo zvamukufunga in the comment section. Panyaya yanamudhara vedai anamudhara Geza ndiri kusapotana navo 150%, actually 1000%. Panyika hapana munhu asingatadzi ende chatofana ngoziva tese ndechekuti politics it's a dirty game. KuAmerica chaikoko vakabvisa Trump vakatanga vamuisa pachigaro nguva yapakabva Obama paya vakaona kuti zvaakuita kana nemapolicies akavasi kuwirirana vakamubvisa but iko zvine zvawana kumudzora here. Saka kurova kuti vanhu vekuAmerica vanopenga handione kudaro. Susu vanhu veZimbabwe hatisoda kungobvuma chokwadi chekuti tiri kuregererana pachezvedu. Isusu vanhu hatichisinawo mwoyo wekufunga kuti ichi ndichangu. Tinongori nemwoya wekuti tingati tasarwa nemwoyo wombinga chiti ndo wasara ofu ichi hakusiko kutonga nyika kuti hai ndine zvinhu zvangu saka I've got no problem. Alright, isusu madiaspora tiri kuno takatiza nyika takaitizirei situation. Tozive here kuti kune umwe munhu kana kuti umwe musha usati wambokwanisa kana kukwira bhazi chairo kubva kumaruzevha chaiko kuenda paHarare paya
varongogumiriswa mumamuruzevha maya mukuchingopiwa zvima enezvo havachazowani futi chikafu chaicho chavaipiwa kunguva yaKwaMugabe. Saka indakatarisa situation iri muZimbabwe pari zvino, zviri kutaurwa naAgeza vakakanganisa. ZANU-PF iya yakatanga kutonga tese senike hangu ndandisati ndatombozvarwa. Vazhinji vedu vari kutaura pano pagurupu wasipo ichiri kungotonga, tiri kungosekera tichiti takadzidza vana veZimbabwe, ye hatipindiri nyaya dzakadai so. Tichavhurika meso rini muswa tichavhurika meso, because makada kutarisa situation yemuZimbabwe pari zvino mungati zviri normal kana chero makati Geza anopenga, maokezi mangana avharwa izvezvi, ma-TM all shops are closing, kugeza anopenga. Moda kuzotanga maona mafa tapera tese, ndopo tozotanga kuti kuchaimwe nyika yozotibatsira ipi. Ina hangu zvandingatongotiwo nditaurwa hangu semwana weZimbabwe, muridzi wenyika, because inini nyika yangu iyayi handingasiye nyika ichifa kudaro. Kana pandori neanototi ngatipinde musango nemadhara ati abviseka, indoti ngatipindei, because Geza zvaari kutaura zviri pachena, ari kubvuma kuti ivo vakakanganisa papi, ende nesuwo takufanira kupa ongororo toziva kuti yes, paakakanganisa ndepapi. Asi icho chigaro chachona chero takamubvisa Mnangagwa, handifungi kuti sofa aripo munhu anofanira kunge achigariswa pachigaro chacho pari zvino. Nyika iri kufanira kumbogara for 5 years isina president, mbogara 5 years isina munhu ari kuilidha, ichilidwa nevana veZimbabwe, because all those names dzese including naivo maopposition achona they are sellout, havasi vanhu vaya, all of them masellouts. Saka ini zvandingangotaurawo ndezvekuti sevana veZimbabwe dai tabatana tamboregedza zvekutaura kuti Geza wakazoita sei kana kuti iwo wakazoita sei. The fact iripo pari zvino ndeyekuti Mnangagwa auraya nyika, takatarisa. Chero wakada kuenda the richest man in the world, munomuziva, hatingataure zvemazita avo, hausati wambomona achifamba achitengera vanhu mota kuita ngei. Hatirambe anopa vanhu magifts, it's reasonable, zvinotodiwawo kuti wopoto uchibatsira vanhu vanotambura, but kana uine vana tarisa both sides. Haungangotarise mwana wanoti uyu ndiye wandoda. Saka isusu tiri kubvunza kuti kana usiri kumusic industry hauna chaunotorina, hausi munhu muZimbabwe mwemwe, ndo zvazoreva. Mosekera moti zvakanaka. Ko anambuya vedu ivo hanana Geza vaya vanoidhizevha pension, vanhu vaya vakura muzera wavo pasina kuti vakarwa hondo kana tichi, vakura, nyika ine zvikoshwa zvakawanda. Vari kumboihoro here mari yemachembere? Handifunge kudaro. Asi iwewe semutungamiri wenyika unotarisa zvimwe zvinhu zvekuti zvakapusa, zvokuti chero mwana mudiki chaicho kuti unyatsoona, ende nini hangu ari kupawe handina hangu problem naye, ndinotori neproblem neari kugamuchira, because haasi kuziva zvaari kugamuchira kuti zviri kurevei kwatiri isusu vana veZimbabwe, especially kwandiri futi. Saka inini handichiti hangu dai vana veZimbabwe taregedza kutora kuti makambodii, makazombozviitirei, kana pakakanganisika kubva pachitotanga, pakakanganisika, asi pakuchida kuti pachigadziriswa nesu isusu vanhu veZimbabwe, because munontaura kuti isusu munhu wa90 ane mwana izvi, ane mwana akatotarisira muzukuru izvezvi, mamwe atone vazukuru wa1990. Zimbabwe yakatorwa 1980. Saka munhu wa1980 wakada kuzomutarisa newa90 uya, wa90 akatotarisira muzukuru izvezvi, wa1980 atone muzukuru. Wochivabvunza vanhu ivavo vari 2 generation waya, mageneration waya, kuti 9 chii chamungatitaurawo neZimbabwe, vanokudza kuti kudi, because ma80s ndo ari kutaurawo kuti he Zimbabwe yanga yakanaka vachitenga chikafu. Kosei makambozoona here kuti kubva
1980 kusvika zuva ranhasi Zimbabwe hapana kana change iripo. Zvinhu panoti zvitonaka zvitoenda worse. Usataure zvokuti yanaka Zimbabwe kana uri munhu from diaspora uri kuitawo zvako mahustling ako uchiuya uchitumira kumusha. No, taura kuti nyika idzo dzakanaka bo ndo dziri kupa mari kuti ukwanise kuita zvauri kuita kunyika kwako. Stay in Zimbabwe utaura kuti Zimbabwe yakanaka tochipindirana newe. Saka inini hangu ndiri kujoina Geza ndinojoinana naye. Actually atonipa nhamba dzake. Ndiri mumwe mucomrade.